economy yemuZimbabwe yakangofanana nehuku yemurombo yekuti kana yakuda kubereka inokwira muti yokandira zairi mumurobva ratsemuka. Dumela makulu, the nyame tizhen is back kunge msana ndadzoka manje. Mazuva apera maona nandisipo ndakangosvika kuZimbabwe. Ndobva ndasangana neumwe university lecture kuBhengi so. Ndobva atanga ndonditsura mhene zvaida kungondiudza zvaida kungotaura. But inini zvangu ndiri munhu kuti ukasangana neni in real life and ndiri munhu kuti anditaurise ndechingoteerera zvangu zvinenge zvichingotaura vanhu ndongoti bo ndo ndamusiya achienda. But manje zvichakadaro nango ndichingosvika kuno kuti ndingosangana nenyaya ndichibva ndaona chimwe chiri kutenderera chemauniversity lecture zvisinewo pari kunzi vanhu ivavo pauniversity pavari kudzidzisa vari kudzidzisa ndikini yabuda ndeye anodzidzisa law pauniversity apa. So panapa pa-UZ apa ari kunzi mari yavari kutambira ipapo pa-UZ it's $2.50 per hour ndo mari yavari kunyorwa. Tikada kureta kuno kuSouth Africa inenge iri kuma 47 rands something ndo mari yanenge achitambira per hour, ndo mari anotambira per hour kunoko. Saka tiri kuweka pa $2.50 iyi necost of living iri paZimbabwe iko zvinezvi mira tore calculate tonesane because vanhu ava vanenge vachida kuti vakasangana nesu voda kuti mupukira votanga ivo vari kuita zvinhu zvine musoro stereki zvotanga isusu tinenge tichiita zvinhu zvinenge zvisina nebasa rese, but at the end of the day tichiita zvinhu zvekuti ivo pachavo vakwanise kunge vachitobatsirikana nezvinhu zvetinenge tichiita zvazvona. Because nyaya dzikasvika kune mabosses avo vanogona kuzonyara vobva vatogadzirisawo zvinhu zvavo zvoita, but igadzirira so $2.50. I'm sure per day munhu kana watoshanda ma-hours akawanda muZimbabwe unonga watoshanda ngatingoti 9 hours ngada kuwedzera ndoti extra 9 hours tobva tati $2.50 times 9 panapa iri kutibuditsira $22.50. So $22.50 tobva taitora panapa. I'm sure pamwedzi kana watoshanda university lecture unonga watoshanda ngandikoti 20 days. $22.50 times 20 days. Mari iri kubuda panapa it's $450. $450 ndoso uri kuona kuti muZimbabwe vanhu vakawanda chero achitoenda kubasa anozongopedzera akasangana na weekend otanga kuimba vamwe vachinyora maziparagraph say weekend ndi top plan, but ukaona uchishanda basa rekuti uri university lecture ndo atine chitotaza kuti ange ari ma-high paying job acho. Wazvona because iwe wakanyatsoenda kuchikoro ukaona watolecture kuuniversity kuratidza kuti wakatodzidza ukapedza ukatosvika level rekutonzi wakuqualify kudzidzisa munhu ari kuuniversity unongofanira kungochiwana mari yakanaka. Totarisa manje marenda zemuZimbabwe manje ngatiti uri bachelor because iwe level rekunzi wauniversity lecture yako unenge watomudhara, but ngatidai so pa $450 unenge uchipuwa rendi unobhadhira kunana bill of day paroom inenge $100 unongoida ufambo nekamota iwo ngatiti full tank unonge uchinhikirikenewo unonge uchidira ukatonzi wadira ngatiti kafuel safe una mamwe marounds uri kuita tongoti unonge wadira pamwedzi unonge wadira kana imwe $100 mari yako yamutuwa chikafu chaunonge uchidya ipapapa. Hatisataenda kune mamwe machoose mari yezvimwe zvinhu zvaunonge uchida kuitawo semunhu anenge achinhingirikana toti chikafu unonge wadya kana chiko unongodya kana watodya chishoma kazhinji kacho according necost of living ndiri kuona paZimbabwe unonge wadya kana zve$150 unonge wasara $350. Saka iwo ma-savings ako iwo anenge ari $100 ndo mari unonge wasara nayo apa uchinzi university lecture unopedzera wakundwa mari nemunhu ari kugocha chibage because anopedzera atokuudza kuti iyo mari yokushandira mwedzi wese ika inini ndakutoishanda pa 2 weeks. Wazvona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvetiri tichitaura panapa tichiti no guys zvimwe zvinhu zvoda kuti tese tibatane tionesane unenge uchitobatsirikana ndiwe iwewe zvokuti uri university lecture zvikaizvi hapana pekuti iwewe ungafunga kuti uri kuita zvinhu zvine musoro wega kuti panokomplaina vanhu haudi kukomplaina unochiti aiwa ndakanyarira ndiri right because isu tikakomplaina nyaya dzikasvika even kana kwakuru ndati but sure panapa wekwa nyaya iripo because tikatasa kana mota chacho unotadza kuitenga ngatimbobvisai apa pachibhajechi tatawekerana chekuti anenge atenga mota ngatiti iwo kuti utenge mota iwo uri university lecture unonge uchigara pamba pavabereki vako uchifamba nebhasikoro uchiri pazero macosts ako ka $450 kari paside wasvika wamadhala enda wasati waroora unonge tori tsvimbo rume amene unenge makungotaimira mahozi kana kuti vanochikoro
vakuru vava vanenge vachiita zvavanenge vachiita, ndo vamunozoita muchitaimiro. Uri kugara mahara, chikafu unotonge chitotakura sadza. Saka ndokuti tikwanisa kutenga mota kana kuti tumaakwa toti tiri kungonesa paZimbabwe. Saka kureva kuti iwo mari ngatingoti unenge uchingoshandisawo airtime nechinchi, unofanira kunge uchishandisa kana $50 pa450 yese unonekidina zvekupfeka hembe ndima vanhu aya vanenge vakungosekwa uchinza nechibhutsu chakabhenda, but ngatingoti pamwedzi unoshandisa $50. Saka unenge wachiti akwa, ngatiti akwa ta 6.5 izve so. Saka toti tikati 6.5 panako tobva tati divided by 400 unenge washanda almost ngatingoti almost gore rese kuti ukwanise kuishandira mari kuibatanidza. Ngatingoti unenge washanda almost gore rese kuti unzi watenga akwa ndosokonyora kuti chivhaya anenge achinzi ari kurira pageto. But honestly speaking chaiyo hapana zvinhu zvisvinu zvakadaro, akusi kudyiwa rinopisa. Kutaura chokwadi cheko vanhu havari pakuremerwa. Ikonomi yacho ndopete ichita kuti yakafanana nehuku yemurombo yekuti kana yoda kukandira inokwera mumuti.